I want to show you another way. Besides crying for blessings or doing many things to get blessed, there is another way. Malachi chapter 3, verse 16, the Bible reads, "Then those who feared the Lord talked with each other, and the Lord listened and heard. A scroll of remembrance was written in his presence concerning those who feared the Lord and honored his name." Kutaura chaiko kugara muchitaura so zvakanaka, muchitaura kunaka kwaMwari, kutaura apa ndosara kuita kutaura. Those who feared the Lord vanotya Mwari, vachingokurukura pakati pavo pamusoro paMwari. Zvanzi Mwari unoteerera, wonyora mazita avo mubhuku rekurangarirwa, the book of remembrance. Zvinodena kurangarirwa naMwari, kuswera uchitaura nhau dzakanaka pamusoro pekunaka nekururama kwaMwari. Wotombomira ebhora, wotombotaura kunaka nekururama kwaMwari. Momboita nguva yamunodiscussa the love and the favor of God.